Afrika yedu. Amen. Anzi shabuda pachena zvatinovanza. Zvinhu zvatinoita tichiti takawanda shabuda pachena. Zvinhu zvatinoita tiri pasi pamapako shabuda pachena zvatinovanza. Afrika yedu. Amen. Nokuti Mwari unonzvera mwoyo womunhu. Mwari unotarisa zvimunhu womunhu nezvimupfungwa memunhu. Afrika yedu. Amen. Risanyorwe chidzimwa mutsamba. Sarako. Risanyorwe chidzimwa mutsamba. Renyu riri mhere maivhangeri. Renyu riri mhere maiparidzi. Muprofita renyu riri mhere. Bishopu renyu riri mhere. Ngarisanyorwe richidzimwa mutsamba. Chikuru chatinonamatira kuti tiende kudenga. Chikuru chatinonamatira kuti Mwari Jesu kana odzoka atitore anotipinda mudzimba chidzi akatigadzirira. Nokuti Johani notaura chidaro. Mumbamba mumwe dzimba chinzi zvokugara. Dai kwasa vakudaro, ndingadai ndakakudzai. Ndinoenda nokudzokerai kuti vanhu venyika vaone. Afrika yedu. Ndinobva kwamuri ndinoenda kudenga. Ndinoenda kuimba yababa, imba ino uchene hukuru. Ndinokugadzirirai nzvimbo. Kana ndichienda nokudzokerai, vanhu venyika vagoona. Afrika yedu. Haana kutinyengedza anotida. Ndiye mumwe ari kuva musoro Jesu Kristu anotida. Rudo rwake rwakakomba anotida. Takanga tiri kure naye wakatitenga neropa. Zviro kwazvo nechokwadi anotida. Zvikanzi hama dzedu dzinotitambudza. Zvimwe dzinotinyengedza. Asi haana kutinyengedza anotida. Afrika yedu. Amen. Jesu wakarara pamuchinjikwa. Kufira zvivi asina zvivi. Ropa rikaira kuti tisunungurwe isu. Kuti tibve muzvivi. Kuti tirege kutadza. Kuti anga achipombora orega. Nokuti Jesu akapinda kamwe chete zvikapera. Afrika yedu. Amen. Ndiye musununguri Jesu. Ndiye wati rudo ruzhinji ruchatonhora. Zviro kudogadza tonhore mhai. Ivai nomwoyo murefu kune vasingatendi. Rudo rwevazhinji ruchatonhora. Afrika yedu. Zvinosava umwe wavazhinji vacho. Ngatipisirei, ngatidananei, ngatizoredzanei pakunamata. Afrika yedu. Amen. Vanhu vaMwari. Akutorera hembe yekunze mupende womukati. Akunovadamairi mupende rimwe. Afrika yedu. Amen. Zvakafira Ishe wedu. Nokuti Jesu waigona kuparadza munhu wose panguva yakarapa muchinjikwa. Afrika yedu. Akatoti iye kana zvichizwa pamuti munyoroko akamonogwetiweiko. Afrika yedu. Amen. Kuamerica vafarise variko. Kuaustralia vafarise variko. Kuasia vafarise variko. Afrika yedu. Amen. MuAfrika vafarise varimo. MuZimbabwe chemo vafarise varimo. MuSouth Africa vafarise varimo. Kana pano vafarise varipo. But iwe rega kuve mufarise. Rega kuve mufarise. Parura kana zvakaipa iwe usawanikwa apo. Afrika yedu. Amen. Kuti kana moyo wako iwe uchinge waenda kudengu. Kana zuva rako rokupedzisira rasvika. Ukwanise kunyorwa mubhuku yeupenyu. Rakanyorwa. Gazima, kuna baba wedu Jesu Kristu ndokwatinoshuvira kuenda.
no kune dzimba dzedu nokusingaperi. Africa yedu, nokuti we wanna be immortal, not mortal. Africa yedu, nokuti kufa is just a transition from human form. Africa yedu, kupiwa mwiri wako kudenga. Regrana wamwari. Tinoda kuti tishike kufa ndechekuti tichiri takaremerwa tichiri nezvii. Africa yedu, once we had that spiritual growth, that spiritual understanding, hauchiki kufa. Africa yedu, nokuti kurarama ni Jesu, kufa kuyamukura. Regrana wamwari. Amen. 2 Timothy 3. Yes. Kubaba verse 1. Yes. Kurashika kwamazo kupedzisira. Kurashika kwamazo kupedzisira. Zvino zvechinhu ichi. Ziva ichinhu ichi vapusa veAfrica. Kuti namazo kupedzisira. Nguva dzokutambudzika dzichasvika dzakatosvika. Nokuti vanhu vachava vanozvida. Vanhu vachava vanozvida musazvida mhanza zvina baba. Vanoda mari. Musada mari. Vanozvirumbidza. Musazvirumbidza. Tisazvirumbidza ini newe. Vanozvikudza. Tisazvikudza ini newe. Vanotuka. Musatuka. Vasingateereri vabereki. Yes. Vasingaongi. Yes. Vasati vari vatsvene. Yes. Vasinorudo chairwo. Yes. Vasingadi kuyanana. Yes. Vanochera vamwe. Yes. Vasingazvidzori. Yes. Vane hasha. Handei. Vasingadi zvinhu zvakanaka. Handei. Vanoyengera. Africa yedu. Amen. Kumuziva ndoupenyu anotida. Kuziva Mwari, ukaziva Mwari hauchatadzi. Ukaziva Mwari unochengeta mirayiro yaMwari yakakwana. Vanoda kuyanana. Vasina hasha. Vasingazvikudzi. Vasingadi mari. Africa yedu. Amen. No kunonzi kunamata ndo chipostori. Hati. Vanoyengera. Yes. Vasingarangarire. Yes. Vanoita manyawi. Yes. Vanoda zvinofadza zvenyika kupfuura Mwari. Yes. Vanomufananidzo bedzi wokunamata Mwari. Yes. Asi vakaracha simba rako. Africa yedu. Amen. Regrana wamwari. Amen. Hati. Hati dzai mabasa. Shure kwezvo kumbirira chocho chakaoga naparufaro rwako tenda kuna Mwari unenge watombokumbirira vavengi nosono rovana. Africa yedu. Amen. Kune mumwe munhu anokuvenga usina kumutadzira. Kune mumwe munhu anokuvenga nekuti wakamutadzira. Africa yedu. Amen. Asi shodiwa kuita sei kuyanana. Tadzi vasingadi kuita sei kuyanana. Mwari akata ndopakuzouraya. Wanenge waita sei auraya. Africa yedu. Amen. Rudo pakati pedu. Kana tichinge tava nerudo manje ndopanozopinda tsamba here kuti endai naizvozvo. Africa yedu. Nokuti isi pachedu tinenge takachena. Isi pachedu tinenge tiri hondo kokorodzano tichinorwa manje nenyika. Africa yedu. Amen. Inoenda sehondo kokorodzano. Regrana wamwari. Fambai vai vatende. Fambai kurwa. Munotuka mwana muchinjikwa. Amen. Maigona nhasi vapenzi. Mangwana zvinokwanisa kuvaviga. Bati chavafa vakabata chii. Havana kufa here vakatsamwira muparidzire vane wavo. Africa yedu. Havana kufa here vasina kuyanana nemurume wavo. Havana kufa here vasina kuyanana nehanzvadzi yavo. Ndo zvakakosha izvozvo. Vaichengetere murayiro wamwari. Nokuti kana vasingachengete murayiro wamwari vanonosva muhadhesi. Vanonosva muhell. Africa yedu. Kungova kutambudzika nokusingaperi peri. Jesu vachatambudzika. Vanotenda zvirokuvatiri chengeta vachazadzwa norudo norufaro.
kuora rukuru. Afrika ino. Amen. Akupindi chaka pakati chiri chimwe. Akupindi zvokurwara nechirwere chimwe. Afrika ino. Amen. Muchacha baba. Muchacha kana tisingatere mashoko ngora naMwari Paulo mwazvawe Afrika. Vanhu vaende kudenga nokuteurirwa baba. Vanhu vaende kudenga nekukwira makomo vasingatsoke pakuipa kwavo. Vanhu vaende kudenga nokuya pamasabata nepazvipiri vachisimuka vachireura asi vasingadzokere udzokoro mwoyo wose. Afrika ino. Amen. Pamoyo apa. Pamoyo apa. Pamoyo. Pamoyo, pamoyo, pamoyo. Pano moyo wakatanga zvajese kuziva. Nokutsvaga nzira yake, ndawana sabata. Afrika ino. Amen. How people crush a fool in a water with a pestle and don't crush the grave. Yet he is the fool who not depart him. Kunyange ukanzwa, benzi pakati peduri. Nezvo zvinotsikiwa, upenzi bhara bhangatongotizi. Varipo vasina kunhu vakazita vari panapa. Afrika ino. Amen. Varipo. Afrika ino. Amen. Varipo vane 20 years, 25 years, 35 years, vari muchechi. Afrika ino. Asi vadzoki.